kusangana zvekare kwatiri kuita pano paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Kazhinji kana tabuda munoziva kuti tinenge taenda uko kwatinenge tanzwa nhamo nemadzudzo. Asi nhasi mufaro wangu kuva ndichishanyira baba Bobby Makaza, avo vatinoziva nembiri yekuti ED Huchi. Tati nhasi uno rega tivashanyire mumusha wavo weMurewa kwaMairos kuti tinonzwisisa kuti vanombonzi vaBobby Makaza ndiani uye chakavapinza muusungwa chii. Nhasi uno pavakurarama vari kunze mushure mekubudiswa neAmnesty, vari papi, upenyu hwavo hwakambomira sei, uye kana vaine zvimwewo zvavanoda kubatsirwa nazvo nemhuri yeZimbabwe semunhu angaita makore ari mukati meusungwa. Tinzwe kubva kwavari kuti chii nechii uye tingavaitirawo chii kuti upenyu hwavo hunge huri hunotambanuka. Sekuru Bobby Makaza, makasimba? Ndakasimba baba, makadi zvenyu baboyi. Aiwa, ndinofara ini. Kuri sei kunoku? Imurewa ndizi? Ine imurewa ini. Tiri papi chaipo pamurewa? Panonzi kwa Mairos, muwadi 10. Kumashops anonzi kwa Ngwerume. Ndiko kwatiri chapu chapu. Alright. Ndati ndichifamba kana ndangoona kunge kuno vanhu vari kurima kunonyatsorimwa chii kuno? Kunoku tino mbeu dzedu zhinji dzatinotoimba chibage. Kana yangu yechinigi inene chibage nenzungu. Alright. Ya ndosvinonyanya. Saka panguva ine ndongo yatoti madoti ready date. Alright. Saka tinototi tofanira kutangira. Alright. Mvura yekutenga inofanira kuti onera tatoona kuti apedze makomba chichi haunobva kuwawo. Alright. Asi kuno yamboti yasvika? Yangoti warawara. Yangoti warawara masondo yaperera. Alright. Yangoti warawara asi yakangosiya ini haunoenda zviyo pasi. Saka zvakatobuda. Saka ndichauya kanguva yekukohwa. Aiwa, zviyo munonakirwa nazvo. Isati batike panguva yebasa, toarika panguva yekukohwa. Ndizvozvoti vakomana vechidiki ndo basa renyika. Munouya mutokurongedzerai. Zvekutoti ngadai kana tibozoyote kuti zoti atorongedzerwa. Zvekutoti ngadai ngari nguva yefodya. Maindoona takwenda kumaflows. Kutochungura kuti ndingasaka nematsotsi. Yakunoku hati mefodya mazhinji kacho. Alright. Nekuti kana munotoona kuti hakuna kana madhirora kana wani zvawo. Ndizvozvo. Hatina huni dzakanyatsokukwana. Alright. Hanzvimbo ineyi inoti netsei kurarama zvakanyanya inoda kuti hapana zvinhu zvinotibata pamari zvakanaka. Ndokuti magadheni iwayo matsime acho anogona kupa mvura. Alright. Apa watorima uchiti ndakasvikapo saka unogona kudona. Handimukona. Saka zvimwe zvinhu zvinongutipa mari chaizvo zvakati pakati ome. Zvakaoma. Aiwa, ndafara sekuru nekusvika kwandaita mumusha menyu. Ndovimba vazhinji veZimbabwe vanokuziyai vachiti sekuru ED Huchi. Ndizvozvo. Sekuru Bobby Makaza. Tichida kutanga kuziva kuti vanombonzi ED Huchi ndiani, vanobva kupi, vanoita nezvei, mhuri yakamira sei? ED Huchi vanobva mumaraini maMairos ndimo ndakangozvarirwawo. Ndakazvarwa 1963. Ndizvozvo. Saka ndikakurira imomuno kusvika hondo ikauyawo tikairwa tiringori muno kusvika tazopfuura muhondo. Ndakazoitawo zvangu vana vangu mukadzi wangu muna 1987 tikausita mwana wedu wokutanga 1988. Vanazoita zvedu vamwe ava vakomana tu nemusikana wani. Saka kuti sekuru Makaza vane vana 4. Ndizvozvo. Ndizvo chaizvo. Vanazotora vamwe amai mashembe kunge vafa amai avo. Vatagara navo 8 years. Saka amai vaya ndipo vatadza kuita mwana. Ndava neshungu yekuti mhuri kure. Maida vanowangani sekuru? Ini ndaenda gona kusvika na 14. Vanaka? Asi mune mudotera rora rei?
asi zvakazondikonera pakuti pandakazotora vamwe amai vechipiri pane vaya vakange vasina kubereka vaya mureva kuti makaita ava vakazotadza kuita mwana ndibva mazotora futi mumwe watakatora uya manje vataita vana vedu 2 asi newe mama muchiri kuwirirana takachiwirirana zvedu taita vana vedu 2 uye ndokubva vakurwira mwana mudiki wacho uye akuti mudiki ndinoda kumuchengeta uye achiti handizoda mwana wangu kuti achengetwe neni. Saka rakatomboita dambudziko chairo iroro kusvika mukuru azoti aiwa kana zvakadai musingandipe mwana because mwana ndiwe murume haazi wako. Saka ini ndokodzero kuchengeta mwana sezvo zvakunti sina asi ndikodzero kuti ndimuchengetewo. Asi manga matorera mucheche? Venga asiriwo mucheche zvawo. Asi ndaenda nawo kumasowe. Saka zvadaro manje vati amai vazoti aina ndichada zvepane ndakundikana vandisiya papo ndaishanda kuchikoro ndazozongobva kuchikoro ndichiona mungoro yatopamba kutakura zvinhu ndaenda kutakura zvinhu zvangu zvadzakashanda tese nezviko zvifana ndichazvigonei ndobva vatakura zvinhu takura ndakati ndakambodza kuchemba changu ndatadzeko nasi muzai ndikuchanda kutadzira ndichakwanisa zvangu chete. Saka ndaiziziva manje kuti amai avekenge vadana nemurume opa next door handanguzviziva izvozvo. Saka ndakatozotaura mashure vatenda tiri kuona chienda panguva yamuenda kubasa vaidi ndishanda ngeshinda usiku panguva yamuenda kushanda basa tinoona vachitandara apa kati kana vachitanda apa ngavagare zvavo pavangoti pedzei mazuva mashomanana vakabva tanga kutogara mumba paipai. Ini ndakati ndingatuke kana kupopotedzana nazvo bezvo anenge asisa kudika zvake. Asi hamuna kubayiwa here sekuru? Kubayiwa neshungu ndibayiwe panokuda kuti anenge asisa kuti vangu makubotaura kasejenrumi akana munhu asisa kudika akanovavarira kana kuvavarira zvake achakuda. Saka utokana kwatogumbuka hazvozvo zvinobatsira ndizvozvo. Kana kuti torekedza ndigwisana nemumwe wangu ndakanoti hazvinazvo zvinodibatsira takangoramba takachengeta chi runyararo. Saka pandakasara namai vaye vadiki vaye 1 vaye ndobva taita mwana wedu 1 mwana iye achibva afa. Saka mwana iye achibva afa mazuva atenge tichingori tese kudaro ndo mazuva andakabva ndasungwa. Ndo mazuva andakasungwa iwayo ndobva ndaenda mukati. Saka ndaenda mukati amai vaye vakabva sarowo vakagarira musha wavo vakatrayawo chaizvo pa3 years vakabva vakundikana ndobva vatisa chiboenda kumwe. Saka pandakanobuda amai vaye vokutanga vaye vakabva vadzoka ndanda paipai sura yangu paipai ndakanga ndakanganisa pai ndakazozviona kuti waindichengeta nemwoyo wako wese. Saka ndafunga ndase tidzoke tigarirese because nguva ndaifungudza kuti kwandichaenda ndichasvika kuita upenyu hunodatika zvowa ndinawo pamba. Saka ndadzoka ndiregerewo ndakati manje handikwanise kuti ndingakugumbure kana kuti ndingadii kuti ndakaona kuti dzimwe nguva ukada kumutiwo mutaurire zvino hashaka anogona kukuremera imwe nyaya ndikadzokera musina kunyura here sekuru makuita kunge mainzwisisa stiri? Aiwa handoupenyu hwangu ndotori upenyu huri kana akabvunza murari munhu handiwanotadzira naini handina. Aiwa ndiri kutaura kapakoti munhu ambokusiyai adzoka makutotaura naye hamuna shuka kana kutositaura zvakanaka. Aiwa ndazinzwa madzimai asi nyaya yandinoda kukumbira kuti munyatsonzwisisa ndeyekuti dai makaendawo kunenge kure ndaiuya kuzokutorai. Zvino apa mapamba pokuti vabereki vese vakatarisapo nevanhu vese vanotarisa ipapo voona futi tachinjana futi munhu 1 haiwa uno kuti zvakangorema. Izvi ndakaitaurira nokuti handaifanira kuti ndiite hasha because handaizoziva kuti pfungwa dzaakagara achifunga kuzoti auye kuzodenda futi kudaro dzakange dzakaita sei. Saka ndakanga ndichiitaura naye ndine uchenjeri ipapo handima panzwisisa. handinoda kukudzorai kumashure sekuru. Ngatitarisane nepamakazopinda mukati meusungwa chii chakatora nzvimbo kuti sekuru Bobi Makaza vazopinda muusungwa? Ini chandakaona ndokuti inini pache zvangu ndiri munhu uyoyo kuti mhuri yangu ndoshandira baba ndomira. Saka ndaiti ndinogona kuturika ndinogona kuvaka apa ndichisenza kuchikoro. Saka chikafu chemhuri maishanda futi muri ndiri gadhi. Alright. Saka chikafu chemhuri yangu chaiwanika
Saka vanhu vakawanda vaiya vachizopiwa chikafu pamba. Saka pano kunetsana kwakaita vakandisungisa nemudzime uyu wandinga naye mudiki uyu akaita mwana akatotaura kunzi aiwo chauchasangana chete. Saka inini wose munhu ndakanga ndichingofamba ndakanga ndatozvitaurwa hangu nemweya kunzi baba kumberi kwenyu wane miedzo. Ndiona mumwe vasungwa imi. Saka ndi mapomerwa zvingaitike izvo kwandingaita munhu wache. Saka mukufamba kuya manje ndaitofambawo ndichienda kwandaienda pandasangana nemusikana kamwana kai kamai vai kwakutomhoresana nako pai kwakudarikawo nako zvakanaka kwakuzozona mai vacho vauya manheru mabata mwana wangu zvototi chekungoti mapepa acho handandaenda tokupa mapepa kuti ona mapepa aya ari papai naya ndopa yangokwira kuenda kubaenda kumukati handakakwanisa kuwana kuti isina mari kuti nditenge ndiitewo roya sezvinoita vamwe kuti vamirirwe hapana zvakabva zvikaita kuti ndinyure ndokunyura kwandakaita. Saka ndoda kunzwisisa pakauya mapurisa vachiuya kuzokutorai mhaka yavakauya nayo panapa vachiti vamakaza tine nyaya nemi vakasvika vachiti chi? Vakasvika vachiti baba tiri kudai polisi ati ndinouya ndakatoenda ndega handambira nemunhu ndakatoenda ndega ndatosvika kupolisi. Saka nzi mhaka yatoda kupa iri pano apa yamamupomerwa ndekuti makabata mwana chibharo. Saka ndo nyaya tiri kudai naye. Saka inozvi chimpinda mukati tozotaurana nanyemi mashure ndopinda ndaita mukati handambira nemunhu ndatoenda ndega kana tonopinda mukati kwandakaita ikoko. Ko makavabvunza here kuti zviri kunzi ndamubata sinoti pamatsanangura kamwe kuti makangomhoresana naye? Havana kana kutombosvikana kunoona kuti panhu pacho patakabatsirana pacho ndepapi hapana hazvina kumboita izvozvo. Saka zvimwe zvachoona kana kuti vatarise kana kutotora ropa chekuti vaone kuti vatore ropa kana rangu handamutorwe vazotongopera zvakatodaro ndovandokumunhu watinopindira ndakanoita mukati. Handei tabva kumapurisa munhu kuti azonzi atongerwa anenge apfuura nemukoti. Mukoti akauya here nikirikini mapurisa vachitestifya kuti zveshuwa sekuru ava ndo vakandibata? Musikana akauya namai vake. Anga akura sei musikana? Inga ari mudiki inga aine 10 years. 10 years. Akauya namai vake mukotimo. Asvika namai vake taipuwa mubvunzo tichibvunzana asi iye mwana semwana hapana mubvunzo muzhinji waitombomubvunza ndokuti ainge ari mwana. Saka mutemo waitongoti iwewe unoto wakavabvisa chiti mwana kana kuti wationa iwo kaenge mapepa angu akaenda kuna dhokota aya tasaizvo akaita zvainge zvisina kana munhu anozvichekwa izvozvo wakavabvisa chiti mwana ndonyaya yake nge ingori hombe. Saka banatongo hangu makore angu anokwana kuita 18 kwandabvisirwa 2 nedare vandisakwa ni 16 masve ndovatongerwa ndakaitwa iwe. Saka ndakazobva ndakaenda kutatobviswa kunzi apa vane makore anobvira pa18 havagari pamurevo kana kumarondera vanono vaenda kuchikurubhi. Vanaenda kuchikurubhi ikoko ndaenda kuchikurubhi jeri harina kunotapudzawo mamwe. Tuiwayo ndandakabvisirwa chete ndisikazozoti jeri kange chizobvisowera ndakusiwa hangu izvozvo. Saka tasvika ikoko takasvika takagara mujeri imomo. Ndakaenda kuchikoro ndakasvikaita grade 1 vanaita grade 2 vanaita grade 3 vanatanga kunyora mabhuku hamene zvakangoitikawo kuna Mwari kuti zvii zvinoitika. Vanatanga kunyora mabhuku takagara mukati imomo zvakanyanya. Pandaziviswa kunzi mazuva ako ekugara mujeri akwana ndopandakaona kuti zvinhu zvandakanga ndaita izvi zvikenge zvisiri zvangu. Nevaprofiti vavavo baba mazuva enyu ekuenda kumba akwana sasa ungoenda kumba akwana mune chokwadi zvanzi asi zviri kunzi izvo kuchikoro regerei uye mutaure nemabhanditi avo nyaya yaMwari Mwari wenyaya kuti ndini ndakatokupinza imomo.
iya nyaya ndakutoona zvakuisikiriti yakatakazwa yamukatimo. Ndizvozvo ndoda kuti tidzoke panhau iyoyo yanditi ndoda kudzoka pamakatongwa muri mukoti jaji achitaura kuti ndakubata nemhaka ndakutongera 18 years asi ndichakubvisirawo mairi. Makazvitambira sei? Ini semunhu ndakanga ndambosungwa ka hapana chaimbondirerukira nekuti ndava ndiri munhu asati atosungwa. Handirambe ndakasungwa ini ipapo ndokutosungwa ndakaita kana kuti aimukanaenda kwamau kana kuenda kwasabhuku chekunzi ndatongwa nyaya yakati handirambe ndakaita tsika iyo. Saka zvakatenge zvichitongondiremesa zvinhu zvaitongova zvekutanga. Saka handaizozvinyatsozviisa mupfungwa kuti ndoita sei ndaona kuti hapana nekutombotamba. Saka ndaitoti ndiri ikoko mapepa angu aitobvumira kuti ndikwanise kuenda kuhaikoti. Ndakatonyorerwa kuhaikoti ikoko but ndichitaurwa kuvanzi mukutopedza nguva yenyu musatombonyora zvenyu hapana chinofamba asi muyai mutaure nevabhandita nyaya yaMwari. Tiri ipapo muri ndanzwa kuti mune vana 4 vandovimba kuti vatoita sei vatokura kana mati wekutanga ndiwa 1988 atova murume mukuru mukadzi mukuru musikana atova mukadzi mukuru achinzwa baba vachinzi takuvatongera 16 years behind bars vakazvitorawo sei vana? Ndisingazoyatsonzwisisa hangu asi zvakanga zvatokuratidza zvaitoredza kuti vana vacho pachizvavo vanhu vakanga vasati vamboonwa kana baba wavo vachisungwa kana muchidzinza medu kuti vaone kuti ndakamboenda kunoona nhinga akasungwa penge pasina. Saka vakatoona zvitambiro zvichivambirawo pane nipapo. Saka ivo vaingochema asi havana machemero avaimboita azikanwa asi vaizongono dzimwe nguva vaiuyawo netunzungu pamwe netubage chichi avaimboita vachida vachiuya sezvo takatidzikirei hataikwanisa kuti tiwane mari yekuti tingakwanisa kuzoita sei sezvo taita mari yekuona chigadhi ndo pakatenge takanyanya kutodzikira. Saka shungu yemari yataitoidawo asi hatina kuona aitibatsira posikadzinza kedu kakaita kadiki ndokuti mabereki edu akabva kuMalawi vaskozvarawo isusu saka akadzinza kacho kadiki diki. Asi umbowo hwakaiswa mudare hwakazoita kuti muwanikwe nemhosva. Vaikubatei nemhosva ipi yekuti mamurisa mwana here kana kuti paivawo nezvimwe zvavaizodonongodza kuti aiwa sekuru makaza tazoona ichi neichi neichi ndo zvaita kuti tikubatei nemhosva? Ndinganyepa handina chandakanyatsouzwa chandakanyatsoona kuti ichi ndo chandibata nemhosva chandaitonongedza kuti ichi handinganyepi. Chandakatongodzidza chenyu chongonzi panozvawakaita izvozvo. Raiva gore ripi risewo? Ndakukanganwa zvamo papadhuze hapana nyanya kuwanda zvoma kuti ndangoita poison ndiri mukati ndakuti kanganwe igore racho. Saka ndo mamiriro azvakaita. Takazvitambira takaenda Mwari vakazosunungura zvavo asi panyaya yekuti muzonzwa kunzi ndati munanga gauchi pane pazvakanga zvatangirawo tiri mukati imomo. Uku kumberi uku tiri kuda kufamba mandisiya apa mamakurwa nengoni apa makunzitaura nemabhanditi. Alright. Ini handairwa nengoni ba ndaitoprofitwa nevaprofiti vari mukati. Vantu vakati mukutaura kuti mujeri mukati meyo mutori nevanhu vanorohwa nemweya vachitoona mune masowe muya. Masowe chaiye handiendwa mumasowe ndounotonamatwa kuzatoita tiri kunze zviya zviya tinonge tisingatombonamata ndokuti totombona munguva yekuenda kunosakura nguva wamboenda kwakati musi warovha kumasowe kwacho zvino mujeri everyday kungomuka makuseni muchibva chikafu makuenda kumasowe kunofunda Mwari ndo zvataingoita. Saka varimo vanosungwa vaine mhosva asi vari vaprofiti varimo. Saka vanobatsirawo kana vachinge vapiwa naMwari kuti mutaure zvakati taure zvakati zviri zvechokwadi kwete zvokufungidzirayo zvinotoita unoti nekuti iye anenge akutonyatsonamata kuti abude ndizvozvo wozi kunamata kwedi kunenge kunamata kwokuti dai Mwari vandinzwa vandisunungura ndabuda. Saka unonyatsoita se unonyatsoita nemwoyo wese unonyatsonamata. Saka ikoko ndo mafambiro zvinoita. Handei muchipinda mukati handiti majoina masowe chiprofita chekutanga chamakapiwa ndechekuti ichi masowe andakatobva kunoku ndichitonamata masowe ndo amakanowana futi ari makawana asiyana mbichana aiwa kuno kwagara akati siyana siyana isi zvakadai ndonamata Johani masowe ndizvozvo.
Saka tine vamwe venguva vanoita zvenguo tsvuku. Tine vamwe vanoita zveSenegal kudii. Tine vamwe vanoita zvemaJordan. Isu ndisu tive chishanu vaya kuti hatiite kana zvese izvozvo. Tinongonamata chiri chishanu chedu. Saka tinotonzi isusu kana tine nyangwe tiri kumusha kuno. Fambai muchitaurira vari kuita manguo tsvuku asiyei vasatarise kunganga vachisanganisa naMwari. Vasatsamisa mushonga vachishandisa navo chiiti kushandisa zvaMwari ivo vachinyepera vachishandisa mushonga. Isu tongoshandisa mvura. Saka zvataitonzi ndipambe kuchiita sechitaura hakusi kuti ndakanga ndatangira ndakangogara ndakangonziwo pakukarwa kwangu munogona kutaura zvakareruka mune vamwe vanhu naMwari wacho vacho. Saka ukumai ndakatoenda ndiona vakomana vakanga vatoprofita kuti kune munhu ari kuuya. Ndaisingatomboziziwo. Akatoti hakuna munhu ari kuuya kuna muparidzi achauya. Saka handitomugarira. Ndichitosvikopinda maita baba mauya ndovakabva vatirongera musaite zvenyu kuyu kuno musaite zvenyu zvemapepa. Vanonyepa. Ndakaita mapepa mambo. Ndichimanikidzira kuramba. Pepa ndakasvika pajaji akasvika pakunditaura kuti hatichada kukuona futi munhingi munomu. Mukati munhingi mudare rangu rino. Mama niyetsa kaseo. Ndichika ndikunyorerwa kane vamwe. Saka inini handinokuverenga handigoni. Saka ndokanyorerwa obva yasvikorambwa ndiva ndanotsvaga mumwe. Obva asvikonyora kuti zvisemu. Saka vazoona kuti ndakutonetsa because handisi kuchinja manyorero. Saka vamwe vangu vaichinja. Asi ndakazoona kuti kwanga kusiri kuda kwokuti chii asi kuti ndakanga ndangonzi ndimbopinda zvaiva nechinango. Ndokuti pandakapedza vakabva tonitaura kuti mweya wakabva wanitaura kuti baba mapedza. Ndakafamba manhingi ese hanzi baba mapedza. Saka chigadzirei makudzokera kumba. Maachitambira sei? Imi makaudzwa. Ndakanga ndisina unoziva kuti mutongi wedare akati 16 years. After 4 years maakudzwa nzi madzibaba. Iko zvino munenge masvika. Mapedza basa rechi makudzokera kumba. Ndisati ndatomboya kunoku. Mukoma wangu inini akabatwa nemweya kunoku akasvika akatanga kutaurira vanhu vari kunoku. Mukomana akubuda. Mazuva ake ainge achinzi nababa adenga aiti apedza. Saka akudzoka kuparidza kwese kwaaiti ari kunze. Haifanira kuperera ikoko. Haifanira kupera kunze. Aiva kutombotanga apinda futi mukati. Saka ino zvakuya. Achibva anzi ndakutonomutaurira achibva atoya akatonidainza akatonitaurira. Ini ndanga ndataurwa futi mukati. Ndipo ndakazotanga kufunga kuti apa chichinge chokwadi. Asi nekuti unenge uri pauremu unenge uripo unenge uchiti kunyepa uku umba kunyepa basi zvakazongoitika kuti ndizosarudzwawo kuti ndibude ndokubuda kwandakaita. Asi ndisati ndabuda manje taitirana nevamwe mabhanditi biyangu helikopta yaiti yakafara pamusoro pejeri kudai ichienda kwainenge ichienda chiti purezidendi muri kuvaonera vakomana rundono muchabudiswa mujeri makafara. Hanzi hapana vachibva varamba kuti azviite kotakapira cheaministi yangadai yakaitwa yakatadza kuitwa. Aminisiti yakatadza kuitwa nokuda kuti makore angu chaiwo chainga sitamba kwana vati yakatotadza kuitwa paakanokwana ichibva yaitwa chibva yanditora. Saka ndakazoti dini shefu waita zvavo vane moyo unodo zvakanyanya ndokuti kuremerwa ndenge ndakaita semunhu ndenge ndichitanga zvinenge zvakaoma. Saka ndakabva ndati ndiitira zvakanaka murume uyu ndingamufananidze nei chaizvo chinonyatsonakira munhu wese. Ndaona kuti uchi ndio unonakira munhu wese. Turikudzoka ipapo. Ndoda kuuya mabva kukoti tapinda mukati meusungu. Iri jeri rasiyana nerimandi kare kuti unenge une tarisiro yekuti ndinogona kudzokera kumba. But apa maudzwa kunzi shamwari iwe takutokutongera 16 years. Zuva rekutanga zvanga zvakamira sei? Makusangana nevamwe vakapara chaiwo nevamwe mabhanditi. Pakaoma pazuva rekutanga ipapo. Ndakatanga kudzidza kuti dai ndaiziva kuti ndizvo zvinenge zvakaita handaiita chigadhi. Ndaisvika ndaita. Koinda. Nekuti ndenge ndasangana nemhondi dzacho. Ndenge ndazosangana nemhondi dzacho dzirimo dzichitaura masungira adzinoita nemabatiro adzinoita. Ndipandasonati ndakapota nekurarama kwaMwari. Kuchigadhi. Ndakatozvido chinhu chandakataka dai ndakazodzokera handifanire kuzoita gadhi zvachose. Nokuti ndakaona kuti kufa kwako unenge uri nyore. Kuti ndakatorarama nenyasi kuti ndakaita chigadhi ichi nguva yakareba. Handambosangana neevhendi kana one day.
asi vandakazosangana nevanhu vacho vanoita izvozvo mukati. Munhu wokuti akagumbuka so akanhonga kana reza anotanga kuzvicheka mbiri wesu ropa richidzatsa akuuya kuzokurwisa. Saka ndakazoona kuti plus mamwe matactica vanenge vachitaura yaya unenge uchinzwisisa. Ndakapedza nguva yakati ndichikwira mumuti ndichitarisa ndichiona gadhi achingogara rega vanazomona akotsera ndiri mumuti ndobva ndadzika vanasvika vanhu vakusvika vanamusungirira pamuti kana bona dai anataka kumurova apa imi ndo basa ramaita. Saka ndakabva ndaona kuti ini handakwanisa kuti ndiite chikati ndozvaiitika izvozvo. Saka zvaindipawo futi kuti ndakanga ndichiita ndichigenawo ruzivo. Kune zvimwe zvandaingoitawo ndichingoti handiri kungoita zvinhu zviri nani zvazvo ndisikazodi zvinhu zvange zvakatoshata. Ndaitozozvionera mukati kuti zvakati zazviitike zvakati zvidii chakadai mhosva nai. Kuti munogona kungorarama muno usikambotoziva kuti ndakadai ndaita mhosva ndakatuka munhu ndatoita mhosva. Unenge usingatombozvitarisira izvozvo. Ndizvozvo. But waiko kunozoona kuti pane vamwe vanopindura kutuka. Asi vandakaona kunyanya vanhu verepi vamwe vakawanda vachona vakanga vakangofanana neni. Vakanga vachipikira kuti vasina kumbopara. Munhu aigara achichema misodzi chaiyo. Handina chandakamboita ndakangounzwa here vakawanda. Ndipo ndakaona kuti ndaitoona futi kuti mongoti kurarama kumusha kwacho kuchatonondinetsa. Nokuti semunhu unenge ambopomerwa nyaya kuti usangane vanhu musango munzira muchifamba umu pakuda kuti utoshinga. Asi pandakasvika nzvimbo ino nichibuda vanhu vakanditambira zvakanaka. Ndakapiwawo chibago chezunde chikafu ndakapiwa. Vanhu vakawanda vakauya kuzondiona. Vamwe vachiya chindibatsira nemari vachindibatsira zvakawanda kunyanya venharaunda yedu ineyi vakandibatsira zvakanyanya zvokuti handina kuzomboona kana wani. Saka pandakapiwawo mota iyayi ndakabva ndatora murume wouya mukadzi uyoyo akandinisa kucheuyo kuti ashandei ipapo. Sevura tichadzoka panhau yemota nemari apa. Handi magarira mama akaita mujeri mama akagara sei? Nekuti vanhu kana vachitaura vanhu vane mufungo wekuti munhu kana achinge apinda muusunga upenyu hwake hwaita sei? Waparara. Vamwewo vanototi mujeri vanhu vanenge vasina kugara mushi. Hanzi vamwe vanorara vakamira vanorohwa vanobikirwa sadza nejecha. Imimi muchipinda mujeri makaona zvakamira sei? Inini zvimwe zvakanyanya kuomarara ndambonyanya kuzviona. But ndakaona dambudziko rekenge riripo ndinofunga hama dzako dzinofamba panzaka nekufunga mudzimai. Nokuti chinonzi jeri chacho mukadzi kana usina mukadzi unenge utori pajeri. Ndohombe iri mukati. Nokuti unogona kutora makore akawanda usatoona mhuri. Saka iwewe unorwadziwa naizvozvo. 1 kuti mukati munovaraidza kudarika kunze kuno. Mune zvinovaraidza zvakawandisa. Vamwe vanotamba machesi, vamwe vanotamba madhirafti, vamwe vanotamba bhora. Bhora remukati morizive zvarakaita? Chinonditsanangurira sei? Bhora rekuchikurubhi rakasiyana nebhora rinotambwa kuCentral. Bhora remuchikurubhi rinotambwa Mutara. Bhora iroro ina handaifungudza kuti ndichandinakidza but ndakazoona kuti bhora ndeketenge tatowo kutotambawo bhora mukati imo. Sevura. Saka anoronga magedhi enhingirikini ezigubhu nezvakaiswa mvura. Ubva vaisa muneti chiino kabva magedhi maneti vaisa maneti uku nekuku. Inotambwa nevanhu vanenge vari 5. Vanoti 2 mukati 1 pagedhi. Anenge ari pagedhi pacho haabate nemaoko anenge akagara pasi ndokuti zvigubhu zvakasvika kapa. Saka iye anogarawo pasi aita nekugamba negumbo akauya nekugamba negumbo kana kuti riwane chest akabata maoko chete yenzi anonzi bva ipapo wotowa yenzi. Saka anenge atiwanisawo maoko ake kuti asagume bhora. Saka zvinhu zvinonakidza kuti unotoona vanhu vanotouya vakawanda vanosvika vachitosponsa zvinhu izvozvo.
maputi chii zvisiponswa imomo. Sve ndakaona futi kuti vanhu vari mujeri vane ungwaru hwakanyanya. Vakaona shisha rakadonhera mukati. Shisha chairo rakadonhera mukati so. Unoona mwe achiritaisa achirisiya. Mwari kuya chino. Ndoka ndongwane vanhu vakawanda kuti vangoriona shisha because munenge muri mutara mutombo ndakachirombe shisha. Vane vatoenda utripe unoona shisha. Saka vanhu vari imomo vanodzorana so. Imhosve yaukuya unochemei. Shama isi tine mhosva isusu 130 ungoti tamba ndione kamhosva ka ndikechikadzaka. Yobva wati zvishwa munhu 130 200 something ndine 16 ndoenda kumamba imagine. Saka munodzorana futi mukati imomo. Vamunenge vachitariswa kumirira zvichemo zvenyu. Nokuti kana dzimwe mahanzi nyararai munyarara. Nguva dzinenge dzakwanidza kuti munyarare munyarara. Saka wakatsvaka zvakawanda waizviwana asi zvaikutambudza iwewe wacho unenge watsvaka zvinhu zvakawanda. Saka isu tangunyanya kude kuwanda kumasowe nekumachesi tambo chesi nemadraft nevamwe. Kana wanoita unogara zvako kana unoda kunorara unotsvaga pokurara urara zvako. Nguva dzokura dzakana dzakwa ndokunge uri makore ari pamusoro pe10. Alright. Ndingauti kubvira pa10. Ndimi munenge musingaendi kubasa. Alright. Saka makore ako iwo akange asvika pa6 paya wakutenderwa kuti uchibudawo kunze machi kunoenda kumabasa. Kuti mukati munotoona vamwe vanotoda uchaizvi kuenda kunze. But neuwandu hwemakore ako anokusungirira nokuti unogona kutotiza. Unosaridza kuti ngava ndipfuure zvawo. Uzo kana wakanga une 206 unosaridza zvina ndipfuure zvawo. Ndingorwa pai. Kwese hapana usiku. Ndio zvaiitika izvo. Saka ndakaona kuti hangwa unosuwa vamwe ndo jeri hombe. Asi kumagariro ndinotoona kuno vamwe kutoti vakapedza mazuva mairi matatu ari kunze akutodzoka mukati. Atoona kuti mukati muri nani nokuti munodyiwa chikafu. Kunze haana pokuita. Mumwe anogona kuparira mhaka munhu waanogara naye. Saka kuti azonogara naye munhu anoramba kwanondoona kuti mukati muri muri nani. Vaisaroverana sekuru nanambo havasipo kana asisipo. Isusu inini ndofunga makaona video yangu yandakabuda ndinayo. Mune ndebvu dzangu dzakadaizwa. Sikuziva kwamuitira kuti ndebvu zveshuwa mujera dzibvumbiro. But handina kuona nhamo yekuti ndinzibisa ndebvu. Yatongogera musoro chete. Dzakadai. Upepe. Chetongoti ndingadaenda kuraidza pafoni yangu kuti tarisei apa. Upepe kudai. Handina kuona dambudziko. Ndaigona kutaura navo chigona kutoendawo nevakomana kunonamata kune mamwe takadaro. Saka tatione vakomana vakanga vakadaro. Vachitizo matambudziko enyu taurirai ana sekuru vamunenge muinavo. Saka kazhinji kacho taitaura matambudziko enyu. Vazhinji vacho ana sekuru vacho vakunamatawo futi. Saka tai zvinenge zvinanyanya kuoma. Chikafu ndo paitiomei. Vaida uno munhu uchibva uno vamwe vanokutambudzwa vachibva kumusha. Zvive zvokuti mumwe wako akaenda unofunga kuti ndiye akapana mabasa akaipa zvezvo hazvizvo mhipo inenge yamubatawo. Haana zvaangaita anenge akatosungwa nemhipo unoiswa muchitoromo vari kunze motomunzwiriwo nyasha. Munhu iye muigiwo tuchikafu tisipo twogezisa. Saka ndaiona zvangu kuti zvinhu zvakanyanya kuoma zvakanyanya kuoma nokuti pane vamwe vanobva vatoti vari mukati imomo vanoita futi musikanzwa. Saka zvinoomerawo ivavo. Wagarako usinawo musikanzwa yako uchingozvinamatira havana naproblem newe. Kana uchingoona kuti ainingidza nditiwo pastor wendo unonyorawo nhingine weitiwo pastor wako unobuda iwe wane vatokupa masertificate ako. Kana vakanyora vamwe vanotonyora mafomu 4 avo vari mukati. Vamwe vanotoita madegree vari mukati. Intoda kuya apa pamakazoenda kuchikoro apa. Dzakauya sei pfungwa dzekuti reka ndiende kuchikoro? Masekuru ko muchada kuitei? Chakandiita ndiende kuchikoro ndaida kugona kunyorawo. Kugona kunyorawo nogona kuerenga ndikati mukana ndawana nokuti uku uno mukana wakanaka kuti munenge muchikubikirwa sadza muchipiwa iwe uchienda kuchikoro kuita zvinhu zvako. Handingoni kunenge unombosiyaka umbomhanya kumutombodiwa kuti unongotoone mukana hapana chaunotenge uchiita chaungatoti chichazondivaraidza hapana ndokungonofungawo zvako. Saka inda zvandakaita kuti ndiende kuchikoro. But ndikakurakidza bhuku ndomwa ndotoone rimwe bhuku rinenge ndakutonyora riri munomu. Ndainyora mazipi mahombe angu. Asi wainakidzwa nekumanyora ndaita. Waitorira mbira. Waitorira mbira. Adini.
saka izvozvo zvimwe zvandaingoenderera hangu kuti inika ndisangogara ndiono chimwe chinhu chidiki chandinoita. Saka vakomana vaitoti vakanga vanona kumamasections vauya vanotouya kuzonditaura kuti kuni kuya kuya. So ndaita zvakunyasonzwisisa kuti ichokwadi here kuti vari kunditaura zvokuti ndikaramba ndiri kumasoini ndienda kumba. Ndaisanyasonzwisisa hakutenda kunononoka nyange uchinamata takawanda kutenda kunoti nonoke ndozotenda wavo. Saka ndozvaiitika ipapo. Handina hangu zvii zvangu zvakanyanya kuti ndozvakanyanya kuita kuti ndidechi kuenda kuchikoro. Saka naizvo zvakatondibatsirawo kana naizvo kuno ndagona kunyorawo zvinhu zvangu ndega. Nyange zvazvo ndenge ndakazoenda takura hangu asi hameno zvazvinongoitawo kuti munhu kana wakura unopamhidzira nei hameno handisi hangu. Nekuti pandakanga ndiri mudiki handinakwanisa kuenda kuchikoro. Ndaiti ndakaenda grade 1 mubereki wangu aisakwanisa kundibhadharira mari ndaizoenda kufudza mombe dzevanhu ndavamwe wakuenda grade 2 ndopedza gore futi ndipedza mombe dzevanhu ndichengeterwa tusendu ndovanazoenda futi gore rinouya grade 2 vanga vaita kusikaita tozokurisa manje audzidza netuvana ndio mafambiro azvaita. Ndoda kuuya sekuru pamatsanangura tomboti kuenda kumasowe kana kuti kuenda kubhora. Unosarudza sei zvaunoda kuita kana kuti unosarudzirwa ronzi iwewe enda kubhora, iwewe enda kumunda, iwewe enda kuchesi. Panofamba sei ipapo? Zvazvinoita nezvekuti mitambo yese iyoyo ndiye kuvaraidza chete. Saka unoonawo panonzwa mwoyo wako uchifarira. Bhora raitounganiwa nevanhu vaitobva kunze kuuya kuzoriona. Unonakidza bhora iroro. Asi wakapunzika unobva wasvuka. Vamwe vachotyora nemakumbo. Watobva usina gumbo rakachoka uzodzokera wapodoka. Bhora. Saka chesi iyoyo unotamba nevanhu vari kunze. Inozva kutotamba nevanhu kuti vanhu vari kumujerero kumwe vari kunzeko vachitamba nevari kujerero kumwe vari kunzeko. I remember saka vanopuwa mazvipo zvavo zvavanenge vachitambira. Nokuti ndo remember pane pandakamboshanya ndichazoti vaitamba nevanhu vangu vari kunyika kupi kwavari pamakombiyuta ndozvavanoita izvozvo. Kana draft munonga kutamba nevamwe vari kunze michikombetita makana. Handi panyaya yekuva nehama dzinouya maishanyirwawo here nehama muri mukati? Ini hama dzangu dzandishanyira but ndiri mukati mo pane urwere hwandakazomboita. Ndakatsanya kwe9 days ndisina dye kana chinhu kana kunwa mvura. Saka pandakazosangana kuti ndiende kunodya ndakabva ndatsimuka matumbu aya ndakabva ndadya zvinhu zvakakora. Ndaifana kutanga kudya zvinhu zvitete saka matumbu akabva nokuwara. Apa tainamatire apa sekuru? Tainamatire apa kuti 16 years dzipere? Ayo. Wangori munamato wei uyu? Unongonzwa wega kuti handikidza nditaure naMwari. Saka uchinzwa kunzi munhu ari mujeri anotaura naMwari zvakanyanya. Unotonzwa wega kuti ndikidza ndimboedzawo kusvika pangu pamazuva akati. Kwete zvokuitira kuti nokuti ndiri mujeri. Ayo. Kuita zvokuti ndidamboti ndisimbiswe nditaure naMwari. Zvakanaka. 9 days ndakadzipedza. Usiku, masikati, usiku, masikati, usiku. Ndakagumisa ndakuti ndichikwidza makataka, ndichikwidza masteps ndakutadza kutanga kachigubhu kemvura. Kana kuti tumapepita. Ukatadza so ukataka. Wakuti vanhu vakagara so ndafake munhu akadhapo kundwa dzungu. Ndichipedza muteuro wangu. Ndichibva ndadya pandakadya paipa pandatsikwana me. Bana kunzira ma-ulcers. Ndoshaya ndakachirwara chete. Vanhu vairwara kana COVID yairwadza vanhu vakawanda ina ndatomboibatwa ini. Kana nditengori munhu aitongofamba ground uchifuma uchiona ground rakazara vanhu 600 pamwe waiona kana kuti 4 vari kufamba vamwe vese vakati kata. COVID yainge yakaoma yainetesa zvisingaite. Asi vamwe vachibatwa ini handakumbobatwa kana kutomborwadziwa chinhu. Mwari vakaramba vakangondichengeta.
handinawo kutambudzika zvokuti ndikati ndakatambudzika zvokuti ndakabva ndanyanya kushaya chakati nechakati kana kutarisa miri wangu handinenge ndinawo mukati unotoona kuti ngenei nditori nemiri uri right handina mbe ndakanyanya kutambudzika mwari vaindichengetedza kana ndanyanya kushupika ndaingoona ndatumirwa munhu anenge akuzondiitira kuti mutunhu wanenge andigara ndochinjanza chinjaniso mukatimo nokuti hembe chaidzo unogona kutenga nenhingikini unogona kutenga nesipo sipo ndo inenge iri mari yacho iri ikoko saka ukauya nematemba ako ukatengesa nesipo unogona kuita migomo nemigomo uchiburisa zvako mumatemba mugome yekumba unochengeta mhuri dziri kumba ndozviri kutoita vamwe izvozvi saka kuda kusina bhizinesi ndikutozviona ndikutozviona kuti seura wako anenge aitoita mari akuda kusina bhizinesi zovati hazvinyanya kuoma sezvatinotarisira tiri kuno kumanje ndizvozvo nokuti vatinenge tichiona vakubasa ava nezvavanenge vachiitwa nevanakagara zvavari mukati zvakatosiyana kuri anenge akatogara kuti amambo chaunongoita chete ndinogara nemabhaketi ako bhaketi rako rine chikafu bhaketi rine hembe dzako wato murungu murungu chaiye murungu chaiye ndandabvunza kuti sekuru ndoziva kuti mujeri mune mazuva aya anonzi hama ngadziwedziwe nevamwe vanenge vachirarama vari mukati zvakaitwa ngemafamily week nemamwe mazuva akasiyana siyana vana nemukadzi uyo wamaamasiya uya vaiuya here kuzokuonai madzimai dai noka kudai vaikanga vachiuya vangadai vakazotora pfungwa yekuti murume ari kudzoka because unonge uchiramba chimudzorodzera ndizvozvo asi haakwanisa kusauya nekuda kuti enga asina chitupa enga asina chitupa saka vana vakomana vangu ava vanogara vakapfeka zvinhu zvai zvakafanana nezvichena vanoita zvemasoyo zvezvo zvimashoti zvichena nezvizvi zvichena saka musi wavakauya vachida kundiona vakabva vanozonzi imimi makaya futi next time makadai tinokuzavirai makabva maguma kuvaona makaya chine makapfekedzwa makapfeka zvinoti muri vanhu vedu mauda kutiza ndikuti mafanana nevanhu vani vari mukati saka hatiri kutenderere kudaro saka vaiuyapo neapo musikana ndiye aibva kuno kumusha ndiye aiwanzo kuuya nehanzvadzi dzangu ndo vaiuya saka ndo basa ratekenge tichitoita zvinhu zvakaoma hazvo asi unenge uchipika mugoo wako ndakadzidza kuti hazvidi kuti pasi panapo une mumwe munhu wani waunoti haasi right ndaimutaurira nemuwirirani ndizvozvo munotourirana chete kune vamwewo zvokuti havawirirane newe asi but usagare uine kanhu katsetsa pakati pako apa ndizvozvo zvinoita chipo manje kana chichiuya unogona kuchitambira mukuona kana Joseph chakaka nochitambirira futi kumajeri ndizvozvo kana naPaulos vakatombopindawo vachinotambira zvipo zvavo inzira yekutopinda nayeyo unotopinzwa nemumwe wako shamwari yako yotokupinza muya asi kana uchinga wadzokaka usamukangamwe ndizvozvo iwe unenge uchita kandikwanisa seusamukangamwe ndozvandakadingana pandakauya nemotikari yangu ndakati ashamwari iwoka watora mudzimai chiuya uchisenzere vana vako ukanopirota upo uchichengeta mhuri yako ndakatadza aiwaka handina kana problem naweni kana iva vatori naproblem izvo ndai kunzi ndaitupanza kutoudza kuti hava kutovakira apo vanhu vacho but aiwa vaipano panotosvika ngoshandiswa kuti vaitosvika mukadzi nemurume wese ndakazvidzidza kuti izvozvezvoka mumwe munhu anongoita chipo chikungono chokushandiswa so utoitira mumwe munhu chinhu chakashata unoona munhu anototora mushonga utopa mumwe munhu ndiwo zotouraya ashandiswa munhu uyu zvinoitika izvozvo utozofunga kuti dai ndaziva ndisina mbomba munhu aye atofa kutorwara uye pamukwa kutofa autochema dai ndaziva ndisina mboita izvozvo ashandiswa saka diablos anoshandisa ndakazvidzidza baba izvozvo ndakazvidzidza handi panyaya yamamuroda kumhanyira stereki idi uchi zvakatangira mukati zvakazotanga nekuti mamanzwa kunzi president vataiwa vabhobhi makazanga vachienda kumba zvakabva papi zvakatangira tichiona ndege dzavo dzichidarika nepajeri dzichida ini ndaigara ndichiti murume wacho akuburisai kumana achakutirira minisi mukabuda vaipopota vachiti gore rakapera havana kutiitira saka achazotiitira papi pacho haatiitire boyo
saka ndaramba ndiri pikirire because ndakanga kukura ndiri musangano ndizvozvo ndakangokura ndiri musangano ndokuti zvese hondo dzaitika dzese ndotoni mavanga ndakakuda sokona ndinovanga ndiri papai ndiri musangano ndiri hondo iyoyo yakapfuura saka takangura ndiri ngoro musangano saka pazvakazoitika ndakabva ndavati mamazvionaka zvandaitara zviya saka munhu uyu uchimhani anotapira and aiva vakazviita vakazviita ivavo takabuda tiri 35 saka vamwe vangu veseka chainetsa ndunga munonzwa pane kastatement kandakazomboita kaiko kuti so ndichibvunzwa kunzi komadzidzei zvaitika zvoti vaiva mageneration aya magenerati akawanda vaitokana ma15 anditi saka uya inobvunza nyaya yakaibvunza aida kupindurwa kanguva iwani saka zvaisangana vanhu madzidze makatichize tandichiende kumba ndakanetsa kastatement kako zvokuti nhasi chaivo pandatotaka kuera ndanofara ndikadombotsara ndiona ndinaye kuti showari rega ndinonzwa kuti nhasi wadzidzei aiwa zvaisangano nemufaro semunhu anga asangana nemakore akawanda achinzi agara ari mukati meusungwa bva pazouya toti inyasha zvazvinoita azvo zvakaita nezvekuti ini ndagara ndi munhu uya anoita zvekungofara saka takatomboita madhiramu saka majokisi ekufara akawandisa madzidza kuenda kumba zvina kufadza vamwe izvozvo kuti ungachazoti tadzidza kuenda kumba dai ndakati kuti tadzidza kuti kwenyumba kunoendwa ndinganae ndakagona kutaura ndakabva tadzidza tanzendai kumba minziro dzacho dzakabva dzasiyana nezvakanga zvichibva ndofunga maakuzoonomeka kuti makatanga kusiyeka aiwa ini ndakatonzi vatorera nhau vachakuteera zvamataura izvi vatorera nhau vachakuteera hapana ndagara makore ndiri mukati foizi saka ndaiziva kuti kunze kwakamira sei ndinotori nevatorera nhau vanokuteera machachanditiacho saka pandakangobuda paya ndichizoregerwa chiti ndikufamba makuseni ndiri kuairport ndikatozona kuti kufamba kuchatoita ndiye uchouya matocelebrity nanhasi vese so kufamba kwangu unototiremei handitoenda kune vanhu vakawanda vazhinji kacho nokuti zvinozoitika ipapo pacho nepapa hamene kuti kastatement kacho ikakaka kuti kachatsomira siya ndinozozvizwisisawo aiwa kanonaka kanotapira semukuru zvamuri kutaura kakuti uchi haupambeba vanonana tokwecherekana vamwe achitouyawo kuzokuona kuda kutokokuona chete hamene zvinomboinge zvakanyatsoita sei chaizvo ndingotondiudza kasi kuti zvinombonyatsoita sei chaizvo chaizvo ndopanakazovasakana macheso vaiti dzimwe dzimbo dzavanoedza dzaifadza vanhu vakawandisa zviripo zvokuti iwo unongogara nazvo kumba asi chiri chipo chako zvokuti wakataurira vanhu vakawanda vanofanira izvozvo ndizvozvo ndozvandakazodzidza zvangu kuti moti atomboita madhirama pachikoro taita kaita madhirama ka vanhu vechikoro vamwe vaibva kuti takufanira kugara takupai mari yedu pamunozouya aiwa zvakanaka sekuru handi paipai amabuda madzidza kuenda kumba mauya munharaunda makatambirwa sei pandakasvika pamba ndakamuka mangwanani ndibva nenda kwasabhuku ndati vakuru vangu ndadzokeni ndauya zvanzi waita zvakanaka ichidainza munhu wekomiti yangu ndikwadanza vamwe amai vainza amai gori chena vakashayikawo izvino hanzi izvo nyaya yatinoda kuti tiedze kubatsira nayo takagara newe muno matina kumbonawo naproblem saka toda kuti tikupe chikafu vakandipawo bhagidhi ravo dzimwewo hanzvadzi dzangu nevamwe vanhu vakandipawo mabhagidhi avo echikafu vamwe vaindipawo mari dzavo saka handina kuona zvakanga zvakachinja asi zvakatondichinjira pakuti ndakaona mudzimai asisipo pamba ndobva zvakanga zvangonditiomere izvazvo ndizvozvo asi
ndakazoramba ndichiendera mberiyo nekufara nevamwe. Vanhu vakawanda vakafara zvizhinji. Kusvika ndaona kuti bheta nditeere musangano. Saka ndonge ndangoti kwaende kwakundwa nevemusangano kunokambena ndichiendawo. Saka handina kuzonyanya kutambudzika zvangu, asi ndaiti ndikafambawo murodhi motikari dzaimira zvindibatsirawo nezvavanazvo ndizvozvo ndichienderera mberi. Saka kubvawo mazuva iwayo handisati ndagumburana nemunhu, handina. Changu kunyarara chete. Kana ndaona zvakatooma ndonyarara. Kana ndakatotyirwa munda handine nemunhu, ndozvati Mwari wangu ndiwo vandiitira izvozvo. Ndizvozvo ndinonyarara. Ndo magariro andoita. Zvekutoda izvozvo kunzi mauya kuseri mumwe udai muchiona vanhu vachiita kutsikidzana kudai. Panapa pachibva achibudira pinda. Handina kuzotora chikoro chokuti ndogona kuti vanhu vane zvakaipa. Kusvika nanhasi. Aiwa. Tinotozvikudza, ndo zvinofadza kugarisana nevamwe zvakadi zvakanaka. Handei mamuka makuseni muri kuona sewiki neuchifayo wataura kuti idi uchi ndamurangarirawo nemota nemudziyo nemari kuti awane pekutangira. Makanzwa sei? Zvakaitika apa ndizvokuti ivo ini ndakatobva pamba pano ndinga kazo akangodai mbichana chiva ndatera mumabhuzazi anotamba kunonzi kwaChipori uko panaenda ikoko. Ndasvika ikobva ndasvikaona mumwe mukomana anonzi Dhani pataka kuseka zvake achiya kuzondiona ndamwenda unoona mabhuzazi ndiye akazosvikonyora nhiri yekutanga iyo. Avanza amutani ndatombo kutora nimbotumirawo hakuna kinichiva vakambokutiwo kudini ati siyana zvezvi ndaedza hakuna chiri kufamba baba siyana nazvo zanzi aidza nimboedzawo ndobva anyorera mufana uyu ndobva azotumirwa handisina basa nazvo nerozoti hapana chitofamba ba. Ndiri kugadheni ndakaona ndichiita kuteerwa nevanhu manje kuseni kundinge chimbota ndisadasamonika ndikaona vanhu vatoteera vachitomhanya uye mazviri zvaitika ndati seiku kuti mukutodiwa izvo zvikwana izvezvi netikwariri kulite unoziva kuti pakaipa uye ari kwedu kuuya manje muri kutoona nyawikini izvozvi manzi izvezvi manzi mapiwawo neizvi zvanyorwa apa motikari kana muda mari baba ndatanga ini chokwadi chakutaura vanhu ava ndaiitiswa izvozvo but ndanga ndisina chokwadi zvokuti munhu angakwanisa kupa motikari nyowani munhu nechinoti hakuna zvakadaro. Saka ndakazoendawo nemukomana yaDhani uye yabva azouya kubva takuya patinda kwarara tashiya kuti zvinototangira papi tamutaundi muyami tese tashiya kutotangira kupi amuchaziva kuti kwatoenda saka muchisumuka maiti muri kuenda kupi akatozona tamutaundi tozona tamutaundi saka takazviya kuti chinomuwana kupi hatifonei tatsvaga tatsvagana nevamwe vatinoziva vanzi aiwa hande makasiro zake tatamanya apa takufonera nevakanga vatotigarira takakugarira ikasika zuva sachimiri usati masvika takati matsotsi matsotsi aya hativateere bava matsotsi takutovatyawo futi vanhu vakutotaura chokwa kuti yaikuru takutovatya futi bcause tichingosvika ipo panhingi pachino apo vakauya baba vanhu vakauya vanotora mapicture vakawandisa ipapo ndini ngoti mukomana weDhani yake paakatora akabva zvitorawo ndo yakenge chionekwa nayo kinichiva vatimora. Saka zvakandipa kuti ndifare ndizvozvo nekuti ndakaona Mwari vandirongedzera vakazorodza kumatambudziko andikinge ndinawo vakandifananidzawo nevamwe vakanga vakasara. Ndizvozvo handina kuzonyanya kuva nemwoyo wokutambudzika zvokuti vanhu vagare vachinyatsonora ndiri kushupika zvakanga zvisingaoneke nekuti ndenge ndavharidzirwawo ndizvo zvakaita. Zvakandinakidza zvikuru zvavakaita vaChivhare. Ndaitofunga kuti vamwe vaChivhare vachina ndonga zirumira ane makore zvaro because mwoyo wako wakabvunda baba haizi nyore kuti uone motikari wakangokura usina kutambopinda kana kubata chivhudhiraivhi chemotikari. Zvakabva zvato ndakatozozvona kuti ingezvishuwa ndatone motikari ndichitofundiswawo kudhiraivha kutodhiraivha unoti kuinge ndane motikari zvishuwa asi nekudawo kuti
mazano ndo vakazowata mamiliyoni kuwanda kuya kuzondipa mazano avo anorasa manje. Ndizvozvo. Saka ini semunhuwo ndaiti ndiri kubetserwa zvimwe zvacho ndaitonyudzwa. Ndizvozvo. Ndo mafambiro azvaita. Mona ndatozozvona ndapapa yekuti vanhu vaenda kutozonzi wazviona manje vanozoya vachipita vachikuti vati wazviona manje. Asi ndivo vakakonzeresa vasaziva kuti vachiti wazviona manje zvezviyazvi. Ndo maitikira zvakaita haiwa ndakazvinzwa ndakazvitambira zvakanaka. Ndakazovaona ndakanzwa kunzi vari kuuya kuGosheni. Ndikabva ndaenda ndavaona ndavamhoresawo vandavatenda. Ndibvunzwa kuti munogara kupi ndikati andogara pachikomo chamuri kwachiri kumberi uko icho ndo kwandinogara. Nokuti Gosheni nepanapa padhuze. Vakafarawo ndopatakabata kumisa kuonana ipapo. Saka dambudziko rakazova ipo pakati pekuti ndapiwa nhiki. Munhu wese aitaura kuti nditobudisa mari ndimupo. Ndotamba nawo. Takatoita mhosva rekuti vamwe vacho vasina kupaka vakatoita chigumbu kuti akatinyima mari. Ndizvozvo. Ndozvo zvakaita manje. Pakatoita zvigumbu zvakatovepo akatinyima mari yake. Akatinyima mari. Asi zvazvona aiwa zvinhu zvakazofamba zvakanaka. Hapana kana chimwe chinhu chandakasangana nacho. Kana zvadai pfungwa pamwe ndingagoni kunyangirwa usiku ndikaurayiwa. Vanhu vaifamba vachiziviswa kunzi kumotikari yamira paushe paikude chii. Kana yakamira usiku yaitonzivisika kunzi motikari yanga yakamira painge ichide chii. Ndizvozvo. Vakandibetsera asi ndakanga ndisingatendewo manje kuti ndiende kune vanhu vanenge vakaungana. Nokuti zvaikonzera violence. Ndizvozvo. Unozouya apa pana sekuru apa pakuzondochachamura futi bhebha apa. Zvakafamba sei apa? Inini ndakati ko Mwari wangu wandinonamata wona ika ndingarambe ndiri bachelors zera rangu noitakura mugomo. Hamuoni kuti hazviiti here. Saka aiwa iwe ndichakutsvagira chii munhu anofanira kuchengetana newe chaizvo. Saka ini ndakaramba ndichingonetsa chete. Saka takazosunga tichienda kunonzi kuZumba nesangano painovhurwa sangano. Tasvika paya vakasumudzwa madzimai aya akakwanisa kusvika 13. Vakanzi hai ndiri kumaketa munhu wangu. 13 vese vakasumuka vachinzi vese vasina dzimba vese. Kubva ane mwana 1 ane vana 2 ane mwana 1 visumukai mese neasina mwana. Ndipo vakasumuka vose vasa 13. Pa13 pamwe ndo pakasumuka amai vayo vandakutaura kuti ndo vandakazombogara navo vacho. Ndipo vakasumukawo pa13 ipapo. Vasumuka amai ava ndo vakabva vanzi imimi vamwe vese chigarenyi pasi imimi sirambai makamira imimi. Ana mai vechikuru taurai namai ava. Ana baba vechikuru chitaura nababa. Ndiani daro mukuru wechechi? Muprofita. Baba Adheoma chitaura nababa Adheoma ndo zita rangu rechipostori. Takagadzikwa pasi tikataurirana tikanotaurirana nemusikana tikawirirana. Iyo waitoti ndakanzi nemweya kuti ndiri kuNamibia chienda kumusha unosangane nechipo chako. Asi uchaona chiri chipo chakashoreka. Utambire. Apa ndisangaita mari. Mweya wangu andivimbisa kuti ndikupe mari ka ndokunge uine mukadzi. Ndokuti pandakambonge ndisandita mukadzi patakanosangana nenhiki kuZumba kunana president kuZumba. Pane mari dzandakapiwa dzakasvika $900. Dzakangopera. Saka mweya wakati kana waita mukadzi ndokupa mari. Saka ini ndakazodemberero kwaari ndakati munhu waMwari ka nyange zvako kuti uda kudzoka kuNamibia. Asi hona kachiuya tivakeimba hona mweya zvawakataura izvi. Ini ndozvivimbisa kuti mweya unenge uchitaura chokwadi. Iye ndobva abvumawo. Kubva auya pano. Patagara 2 weeks. Anza ndakuenda kuNamibia. Kunonetsa kutsvaga mari. Mimi kana makuda munozoteera. Kati manje kuti ndingazoteera kuNamibia ndikazvigona. Kwadi kumbomira sanzi handichamira. Ndobva ahodha bhutsu dzake. Ma50 mairi. Nemabhuracho ake. Nedzimwe hembe dzaakanga achienda achitenga. Vachiti vachazonitenga zvimwe kuZambia. Achibati kuenda. Aita 4 days ari munzira.
ariko kumakumba azvimba achimira kuti makumba akaseri atange kufamba nebasa akabva unoenda abuda papepa mari yaita abati ndakudzoka ndichitondiribai pay forward nekuti handina mari mari iko pay forward $200 handimona pay forward iyai ndobva atora nemafiriji ake ese aitoratidza kuti munhu uya kutodawo zveimba zvishwani nemafiriji ake abva ane mafiriji nezvimwe zvinhu zvake auya ndamumira kutauni ndamurakidza kabhebhi kake kanza akabhebhi kangu ndati ndo kabhebhi katakapiwa naachibva ayaka tauya kumba mafiriji anikina chinzwa murume ini ndine vana vangu vanokwana kuita 2 saka pavana vangu avaka kuti ndigare chingo kuti ndipe mari ini amai vangu zvakare vanorwara so vanodya vanonwa mapirisi pamwedzi vanoye $25 saka inini kuti nditi ndirame kuti ndipe mari ine zvauzi kushanda wadi kunge wandipo yangu mari yekuti nditange huswe uku ndisanetsani ndenge ndichita zvinhu zvangu nemari ipi iyo vandipisa $600 vandamupa remember akakuti mari 2000 600 zvinotaura kuti kwatosara chi takuti 800 kandi chibvisa 200 tamu 1200 yakatanga kufamba nemutoyo iwoyo akayamba nezvechokwadi aisarara aisenza zvishwa kushanda chako chako wainyatsoona kuti munhu aishanda aisarara munozvizira nhiyo imi unotomuka uchidzinga dzanyane kudii airara usiku sachishingirira hande pamaketi yaibva tiita down huku dzakawanda akati manje unaka huku dzakawanda ndodii nehuku dzangu mari yacho aizitomboekavha kana kutodzikira ndanga ndafunga kuti ndiende kunobvunza kumba kuti kunoitwa makorokoza ku hakuna here makorokoza ndinobika sadza ikoko nehuku dzangu ndipota chitengesa ikoko ndataenda abaenda vanosvobvunza vanzi havariko ndobva ayabva atatora rori vataisa huku dzake dziri 150 ndotadzidzisa murori ndobaenda ndobva anogara ikoko achitengesa ikoko kokuya kwaakaenda kuya akasvikaona kusina vanhu vakawanda kubva azochinja futi ubva atengesa huku dziene mari shoma vasamupunzira pasi kuzoya kunokumba pana mari paakabva kunamibhia akasvikotenga mombe yake mombe dzake 2 takatombodzichengeta panapa ndobvakazonotengesa futi akuti ndakudzokera manje aona kuti hapasisine hazvisi kubvuma amboita zvehove akazama amboita zvehove achinotora hove kure ikuku chisikofamba nadzo mara ino zvikamupunzira pasi ndobva zvoti amadzava inyaya nchakwanisa ndiri panapa handikwanisi nyika ino haitsvakiki mari beta ndinotsvaka upi kunamibhia kune vanhu vakawanda vanotambira mari ndokuenda kwaakaita asi akanditi imimi zvandakuenda nindika munozouya handikwanisi kuya kunamibhia remember kuti iwoweka inini wandisiya kuno ndiri murombo vabereki vako ndavapa mari kuti chi vazive kuti ndiwe uneni saka nyaya ndika ndikuti ukarwara ikoko ini ndiri murombo kudai hama yangu zvinondiremera kuti ndikutore kubva ikoko futi kuti uye kuno zvinondiremera zvisingaiti manje mimi kana zvakadaroka ini tozoonana ini kuti namibhia handisi kuregeza kuti kuenda taisiraiti ndobadhita mafoni ese ndobadhita ndobva aenda achibva tosvika pazambia achivabirwa zvinhu zvese kugara pasi kakuti 1 pakaipa zvinhu zvese vabirwa zvese zvitupa mapasipoti zvese zvaakanga atenga zvese andifonera kumbira foni kungu uri kupikubikwa kubva ushaya nekushaya nezvimwe zvinhu zvezvongona vasina miri abva auya saka iwewe waindirambira kuti ndiri kuenda waindirambidza kuti ndisaende saka une zvawakaita nemuprofiti wako saka ndakabirwa zvinhu zvangu ndomhosva yangu yakazondipa saka muchaigadzirisa sei aichagadzirisika kana kuti akabva angodhiita zvinhu zvake zvese mazvangupererwa ipapo nemaenderero avakaita asi makamboedzawo here semunhu akanga akuzikanwa kana natezvara makambonozama here kuti onei anatezvara hapana kana gore ndabva kuuyawo kuzoita ndizikanwe
mukadzi uya akuti achada kugara neni? Iro dambudziko iroro handina kuzosvika pakudaro ndokuti ndakaona imba yavo yacho inongoti neunhu humwe chetewo kuti handina zvandaitomukwanisa vozi vanhu ava vanotoraramawo vari mumaoko make. Saka ndakaona kuti hapasisini ndatozogara ndokuzonzwa hanzodzi yangu ini handotedzera inogara kunotonoka ichawa kuti ndinge ndichitaura navo mazuva ano asi inizvo hatisi kutaura navo. Pese papa ndinge ndichiti akaenda iva kutaura vese ari kunamibia ivo vari kuku kwaita achiti ari kudzoka here kuti haachada zvemba ndaiti mumanzodzi yenyu inoshusha yakundambidza basa aya kushusha kwangu kako kuti izvo naiwe iye aiti agona kuti kana ndakaenda kwamuri kwanditi obva andozondifonera kuti madzibaba ndabuda mabuda makwenda kumira ika ndiri kuya ikoko obva atokata foni obva atobuda obva atenda 4 days asati atouya hauzoti mwani wanhu ari kupi. Ndikatika sekuru wangu zvawambonditi vaida vana 14 kapa vanga vakushusha kavakuda vamwe 10. Aiwa iye ndagara ndakamuudza kuti ndikuda mwana nekuti chinondiita kuti nditi ndikuda mwana ka handidi kutorera vana vangu nhamo ndichiisa mumbatso kana ndapanga kuti ndakuda mudzimai nganditorewo mudzimai wekuti anosisawo mwana wake anozomubiririrawo kana vakazomubatsirawo iyeye kwete kungoti direct nditorera vana vangu ava nemukadzi uyu asina kana mhosvawo zvavo obva afira mukadzi chete kana unaye anotori mhosva kwaunenge uinayo ndizvozvo paanofa pega pega apashaya kuripiswa ovoripiswa zvavo vana vaya azvisiki ndizvo zvandakanga ndagara ndakatongoramba izvo. Saka ndikumamirira zvakanga zvakati ndenge ndatotaura kudai kuti ayo kati ainchaita hangu vana vangu vaviri ndakati apo togara zvedu bokuti anga asati anyanya kukurake inga ne 32 years. Ndio mamirira akaita pandau yangu madzibaba. Ko pamota ndanzwa muchiti maideas akazouya akawanda nemamwe ekuputsirai pasi. Chii chakaitika pamota? Mota ichi yauya mota ndangoti garei nayo mazuva macho mashoma ndobva vauya vakomana pano vamwe vakomana ndara totsvaka basa toda kuti tikuzivise mota yenyu ikuvakirei imba iyi mota kana yakadai kai inotoenda ichipera kusvika yatopera musina chamavaka panda saka kuti mota yenyu ikuvakire chi imba saka zotoenda isi mota iyi takuisa kuti iende kuita taxi kutauni kana taiita taxi ka imi topota tichikupa ichi 120 pasondo 120 pasondo driver anotsagira yake mari yake imi chenyu yakutambira 120 iyochi pasondo rega rega vandakakuitina kana kuti hazo 120 iri right ndomabudire ekutanga yakaita mota saka yakazoenda paipai kuya kuningikikayo yakatanga kuchimhanyiswa kana kuti yaimhanya sei kana ita sei hamenu matai ese aisisina matai handisi kuzviziva ndozomuti iwe umboya nemota ndimboona mota nokuti ndingaramba uchingoti une mota iyo mota yangu isisina kaikoko handiri kuya kubva makuseni ndakamira izvo zvakadai asitawi vazosvika kuno kumotikari matai vauya vachinetsana nemapurisa motikari nematai kuiwe wange waiti unogadzisa zvimwe zvisizwani kana dai waindipaka imwe mari yacho ndogadzisa ini nematai oramba aripo zvino kana motikari isisina matai kudai zvinoti yange yatochembedzwa madzibaba apa ndaida kamari kuti ndivakewo ndizvozvo ndo dambudziko rakaziva apa pamotikari manje ndokutaka kuipa zvakaenda zvichiita saka hazvina kuzodzokera rivhesiba zvakabva zvoramba zvongonditsitsirira chete kusvika ndasvika pakuzotora iyoyi yakaenda kutora yandina yacho iyoyi iriwai kutonditambudza futi kutoti inotogumbisa yaita danga rembudzi rehuku nokuti hatizivi kuti nemakore manga neishanda handiri nguzo ndakutofunga kutoti nomakore aiwa ndizvozvo ndokudzidza kwacho sekuru haufa wakadzidza usina kumboedza unoedza wozodzidza tichinopendera handizive kana zvichida pamwe mune mashoko kuna ivo sewekneo pamwe vanogona kuona vakabatsira futi ini ndine mashoko mamwe ari kubuditswa nevamwe vanhu wokuti akatengesa motikari ndimashoko enhema iwayo zvokuti dai kuri kunzi zvinonzi iva tichibvunza kuti motikari yacho chaivarakidza iripo yacho
hatina kubva takaita mukana kuti tekuti azoita kuti utengese motikari wakaita upenyu isu sina motikari pamba pacho utogara kuti pazogara pane chii zvinanoga chinzi chiri papo neitwa kuti chafamba iripo pamwe muzinozonwa zvekuita ikaita se ikafamba handira kutengesa motikari ipapo ndiri kunzwa ndiri kusangana nemashoko akawanda anotaura kuti vakatengesa motikari ava vakatengesa motikari ndikunzwa ari kungotaurwa nevanhu vari munyika tati ivaya anogona kungosvikawo kwavari asi handizvo zvazvakaita ndakakundikana kuvakomanawo ndakazoichinja saka pakuichinja iriko motikari ndizva ndine chikumbiro changu ndichongoti vasateerera zvavo izvozvo kana vari kuda kundibatsira ngavandibatsirawo ndinofunga nezvindane ruzivo ndenge ndakadhaka ndikuona kuti semunhu wengasati akurowa nechinhu chakakosha kudaro ndo chichemo changu pfungwa dzaapo zvokuti ndakwanisa kuti kana vakauya karini kana nguva ivanoona iripo nekuti ndienda kuziva kuti inokosha zvakanyanya kudai izvozvo zvimusangano uri kutondinetsa kuti tinofanira kupota tinewo pamusangano gega ezokunjedza kuti ndakatoita kuti takurwawo nemumwe ndasvikaiko ndakatosvikopuwawo maiki zvakanzi munofanira kuti mupote muchitaura pamusangano pega pega ndakatotaura makateerera kana kutasa panyuzi munotondora dzimwe nguva munotora ndiripo ndichitotaurawo nemaiki saka zvinova kuti kumusangano wegega unotodiwa 2030 iwe tisvikewo tichifamba nevamwe ndozvandenge ndichida izvozvo ndozvandenge ndiri kukumbira ndisazo ndichingopindawo motika ndakanzwa nzi kwakati vanenge vachinditaurirawo sekuti ndakaramba ndina vanenge vakutondiudza kuti tikuenda kwakati toenda basa redu ndozvandenge ndiri kungokumbira kuti iye ndione kuitisawo basa tikambeni 2030 tigone kukundawo ndovimba futi chimwe chinhu chakatokosha apa ndakutotaurawo semuzukuru zvichida futi pamwe munogona kunge makuitawo pfungwa dzekuti rega ndizvidhiraivhire ndega ndisape vakomana ndio zvatopo mukutotaura kunge mutoprofita ndio zvatosemuruka nekuti vakangoipiwa futi vasina chitambi chavo vakomana vanodzoka zviri nani vaite madhirawo vega vachichengeta chi mudziyo wavo iyoyo ndio pfungwa dzandenge ndanadzo kuti dai zvinzi zvinonzi zvinodzokororwa ndofunga ndio zvandaituga ndakaita nekuti kumusanganoka kwakakosha nyika inogara iri panzvimbo yakanaka because vanhu vari kundifarira mazuva kana ikoko vanhu vaitodza nemhururu kana izvo zvidai kunzi kufamba navo iyo sewikini vaitotinoona kuti uyu munhu ari kuzikanwa saka ndine nyaya yekuti vanogona kunzwisisa ndikataura nyaya yekuti vanhu vadzokere panzvimbo muri kuona zvazvinoita saka ndikanga ndisipo manje hapana zvandenge ndichiita ndokuti varwisi vanobva kukura izvo zvizvi zvamunoona takaita kuti huchi zvezvi zvakatodzanya vamwe varwisi vakanga vachirwisa zvakasimba handiri mukuzona saka ndinenge ndine chikumbiro icho chokuti dai vandinzwirawo nyasha ndaonawo chekukambenesa nevamwe chibatsirana kudzora nyika iyi zvakanaka. Aiwa, ndinotenda sekuru Bobby Makaza. Handizive zvichida kumhuri yeZimbabwe kana kuti kune vari kuona ngava mune mashoko ekupedzisira ndisati ndafara. Mashoko angu ndeya 2030 ya. Vision, mati vision chi? Vision 2030. Chirungu chacho chakaenda ngarava. Aiwa, vanti makazonochiita here uko. Apa grade 3. Grade 3. Ndaida kuti vazhinji veZimbabwe chinonzi kutungamirira nyika ka hakuzi kungorwisa munhu. Kuona zviono zvokuti zvakati zvaimbotinetsa zvareruka sei, zvakati zvaimbotinetsa taapapi nazvo, zvakati zvaimbotinetsa taapapi nazvo, uye tambori padanho ripi pakati pedzimwe nyika. Handiti? Kurwisana kuripo, asi izvozvo zvinoda kuongororwa neruzhinji rweZimbabwe kuti vanhu vaone kuti vari kutofamba. Pavanga vachiti dhedhe, asi zvinezvi vaakufamba. Ndizvozvo. Vakufanira kuona vakapinda mutaundi ka wakanga watone kumakore matatu usati wapinda mutaundi wakutorasika. Ndizvozvo. Kurasi machinja. Wakapinda nzvimbo dzakawanda wanda dzese dzachinja. Saka izvozvo ka zvinoreva kuti pachizosvikawo pa 2030 pacho ipapa pose tinenge tane zvimwe zvinhu zvatisati tinazvo mukati muupenyu. Saka ndinoda kuti tisakurudzirane kurasika. Musangano ngauchengetwe kuruzhinji rweZimbabwe. Izvozvo ndizvo zvandinokurudzira izvozvo. Asika handingaendeka musina kuita idhiuchi
taika murezimbabwe izoti ndiwo cheiwana chitaura nawo. Alright. Uku ndokuenda uku. Uku ndokuenda uku. Nyange zvidi zvazvo varume. Munangagwa uchi. Munangagwa uchi chaiwo. Murume iyeyo. Uchi baba. Madzidzi. Tadzitende kumba. Manya vandini akuenda kumba. Ndofunga muri Zimbabwe mavaona vananga nchitaura nawo ndisekuru Bob Makaza avo vatinoziya nembiri yekuti Idi Huchi nemamwe mashoko avakataura mushure mekunge vanzi vachienda kumba kuburikidza neAmnesty pavanga vari kurarama vari mukati meusungwa. Vakabvunzwa kunzi madzidzei, vakati ndadzidza kuti hanzi tiende kumba. Tavashanyira nhasi kumusha kwavo kuno kwaMurehwa kunonzi kwaMairos. Tatirega tinonzwa kuti sekuru Idi Huchi vambori ani vanoita nezvei uye mbiri yavo ndechi. Ndofunga mavaona vatitsanangurira kukura kwavo kusvika vazopinda mukati meusungwa nezvavakadzidzawo mukati meusungwa dzamara vachizobuda. Ndakamirira ZemuNewsBeat TV tiri kuno kwaMairos kwaMurehwa. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Ndichikutendai nekuona maprograms ese atinokupai muchilaika, kusubscribe nekushare maprograms aya ndichiti pari zvino chisarai.